ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kazwai muri yezimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi ira rimwe zuva muzuva ranhasi tiri kunzvimbo yemashonaland central province kushamva ndinoziva munotondera paya tiri kune mumwe musha waingosumudzika masofa vanhu vachishaya kuziva kuti ari kusimudza ndiani zvichingoitika nhasi chiitiko chiripo chiitiko chinoshamisa zvakare chekutemwa nematombo rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba senguva dzese ndinofamba namabhoyi namamwana uyezimbabwe ngiyalibingelela ngethemba lapha endithole khona ngitholeli kahle ibizo lami mina nginguchiyera njengazonke izikhathi ngihamba loshumba njengoba sekhulumile na asichiyera msati maendera mberi ndoda kuti mumbotaura zita renyu vanhu vangoti chiyera munoziyera ulezimbabwe ngiyathemba lapha elikhona njengoba ngitshela ukuthi ngitholeli kahle namhlanje siseshamva ngiyathemba liyakhumbula ngesikhathi esidlulileyo sasihambile futhi kwenye indawo eshamva kwakuphakanyiswa khona amasofa kwenzwa into zona lezi ezabe zingazwisiseki ukuthi kebe kuphomba ukuphakanyiswa ngabantu abangabonakaliyo namhlanje futhi sisendaweni yeshamva futhi lapha abantu abaphomba ukujikijelwa ngamatshe bengaboni ukuthi avela ngapha sazi mulezimbabwe ukuthi kuyini esesikwenzile okubi okusokwenza ngalezi zikhathi kusiphombu imimoya iphombu kusehlela sibambene okubi siyenzene okubi asibuyeleni phela sikhulume labakwethu abansundu besithole ukuthi besigcine kahle ngiyathemba lapha elikhona liyazwisisa isindebele ngisitsho ukuthi sibuyele endulo siyenze okwendulo ukuthi sitshone phela sikahle sithohlale silempilo kahle enhle imimoya le siphombu uvunguza ezinye izinto yabumangala ukuthi kuyini okwenzakalayo kuyini abantu bensundu esesikwenzile okubi hongu tingathaure zvedu tichifara asi kutaurira ichokwadi chiitiko chiripo hachisekese chinosuwisa chiitiko chisingafadze munotondera paya mambo bushu vachitaura pamusoro penhau iye vachiti ndeke kutanga kunzwa zvakadai mudunhu rangu handisandaziva kuti vati vazviziva here kuti kwane kechipiri mudunhu mavo ndinofunga mambo vanofanira kuti vafambeka vatsvage kuti zvii zviri kuitika munzvimbo mavo muli yezimbabwe ngiyathemba labona ivideo eyadlulayo lapha sikhuluma phela le nduna esithi izinto ezinje yinto yokuqala ukuthi ngizwe ngapha esigabeni sami kodwa hayi khanya lokhu songokwesibili nxa seyokuzwa lapha akuzwa khona ngithemba uzazama ukuthi ehambela la le muli leyi bedinge phela usizo ebadingisa usizo abangathola khona ukuthi besizwe ngokwempela bengadlweli izimali sengikwazise don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Zimbabwe nauya ndakasangana nedambudziko randinaro rakati kurei ndau iripo nekuti matombo mukandwa kutangira wakaita kutanga waita kutanga kukandwa matombo vakatanga vari vana vachikandirwa matombo mukandiro waitwa matombo aya vana vaiti makabuda zvemaenda mabasa saizvozvo muchidzoka wanza vana tishaka kukandirwa matombo takandwa matombo tisati tazviona asi chakazvoitika ndekuti turupa kuzviona kwatakaita isini nawe kuti tati tichingosvikawo pamba sezvo chibva kubasa sekumanheru kuno ndopa takaona kuti matombo awadzira vamwe takatanga iri friday ngokuti friday kubva kuseni kusvika manheru anga ari matombo chete hakuna kurarika angori matombo zema takazvosvika kuti tama nepamba pacho pakukandwa madhaga mambama akurwa dzimba saizvozvo kwakutotanga kutoona kuti tochitawo method ipi yekuti tikwanise kufamba nonga ndakafamba ndakanosvika kune vamwe sekuru vanonzi Gona ndakakwanisa kuti nditaure nawo but vakazoti dambudziko ravo tikwanise kuripedza ringida $500 yes ini mari ndandisina pakuchipindawo mapostori pane vamwe madzibaba wandakatouya nawo mari mwezi wangu atori panapa vana mazuva vabva pano ndovakatozvavabva vandirovererawo minamati vakandirovererawo ndokumboti pombodzike kwaita mhosva kuti matombo acho kuti achiramba achiuya angasauya anga kuti mirei
sei zvinose kutanga kwazvaitwa izvo vanomongodzwa kuti vana vakuchema chema futi kuti matombo acho akutanga kukandiwa. Saka singatoziva kuti zvinhu zvacho zviri kufamba sei, kuti dambudziko kuti ngatirapere kana tingasati tirapera bose kana achitokandwa dambudziko racho chitoripo pane paida kuti mboonekwa kuti zvingamiswewo sei ndikumbira rubatsiro ipa. Handisi kuziva pane chinhu chandachida kunzwisisa. Apa dambudziko ranga rakatarisana nemimega first. Dambudziko tatiri twini natsana wangu ndisa kuti achingokandirwa matombo pana pamba. Vanogara kupi? Ipapa. Alright. Osaka misha yenyu iri ngori tu yakangobata ndovane mudzimai ari kubva pana pautaura kuti matombo ari kukandwa. But ndofunga dambudziko iri riri kuitika munyika yese yeZimbabwe. Tafamba kwakati wandei vanhu vachiti tiri kutemwa nematombo, vamwe vari kupisirwa dzimba, asi vazhinji vacho vari kuzopedzisira vatitaura kuti takambofamba tikatsvaga mushonga wemaraki kana kuti ungave kutsvaga goridhe kana kudai zvozoita zvichipanduka. Imi hamuna kwamakambofambawo here kwokuti munofungidzira kuti ndofunga paya ndo patakapuwa mushonga usina kunaka? Hayi, pekufamba handikunyepani ndisati ndatombofamba chinhu chinonzi mushonga asati ndambobata mumaoko mangu. Chandinotoziva munamato kushandirwawo ndakarwara uwo matombo aya ndichingogezawo zvekuti kufamba mun'anga chadzo chaidzo kana n'anga chayo ndisati ndamboziva zvakamira sei, kutofamba kutotsvaga vananzana sekuru gona ine kutodzikona kuti davambodai munhu anokwanisa kubatsira anokwanisa kudzura kona paine zvinhu zvinenge zviripo pamba. Okay, nekuti chinenge chaakutishungurudza ndechekuti tikuona kuno kune misha yakawanda, sei penyu paripo pari kutagetwa? Kapo ndokusatoziva kwandiri kuti tageti yacho yako zvitondinetsawo mozi makatarisa kuti misha iri matiri sitori pakati pekutoti vamwe vari pasaidi apa vamwe vari paseri apa. Hapana kuti dzimba dzedu dzitori pakati kuti fanike yatoretsana itori pakati ndingatoti ndiri pamwe nditori kumapeto kuno. Dzimwe dzese dzimisha yese iri apa but haisi kukandwa matombo. Vana vakatombotiza panapa vakatombotereka timboenda pagogo apa, vachisvika pagogo pacho vabva vatanga kukandwa matombo futi kupi ivo vabva vanzi aiwa imi chidzokerai kumba uku mogona kuti titemesane matombo. Kudzoka kwavakaita Shamari nyararai, kudzoka kwavakaita ivo havana kuzombobvira vakandorwa namatombo. Matombo akabva aramba achirwenja kuya kuno kumba. Saka vakakubatsirai vacho vamati vakamboita munamato zvikamboti perei, vaiti chii chiri kunetsa? Havana chavakakwanisa kutaura mapostori, vakangoti kuna dambudziko chizonzi rapera ndopatokwanisa kukupai tsanangudzo yezvinhu zviri kuitika. Asi nanhasi tsanangudzo dzacho ivo vakatobva pana marimwe zuro, havana mazuva abva pana marimwe zuro vatobva pana nezuro nazuro. Munongoti musi wefriday ndakatoenda chivateera kuwadzanai kwavanga vari ndizvosvikana kuti vazvouya kuno kumarimwe zuro. Mhuri yangu yezvisiwo yanga isiri kugara pane kutogara kutosvika kwavari kutotanga kugara pana pandine zuro pesa pavanga vasipo vana nevadzimai angu angatori pana pandinda itonguva nchirara pano ndiri 1. But hapana here zvimwe zvamaisangana nazvo kungave kuhope kana zvamairota zvisinganzwisiki? Hapana. Hapana chinhu chandaimbosangana nacho kubvira pandasara ndiri ngori 1 ndangosara ndiri ngori 1 hapana chandakamboona. Saka seizvo zvisimo ava vakutotaura kuti nezuro vakanga kutanga kukandurwa matombo. Nezuro vakatombozvitaura kuti ndakandurwa dombo kati pamwe vanhu kuti matombo achiri kukandwa kupepozi kusara kwataita panapa pese apa pavasira kukandwa matombo. Kudzoka kwamangoita panapa patanga futi kukandwa matombo mana tongonyara ipa ndopakutoramba itokurukura ndikukandwa matombo. Izvi zvangu ipapa handisati ndasangana navo asi ivo kuti vasangana navo. But hamuna kana chamuri kufungidzira kuti ndofunga ndezvakati? Inini handina chandiri kufungidzira asi kuti sekufamba kwandiri kumboita maprofita akasiyana-siyana mukufamba. Vamwe vanokuudza kuti mhepo mamakagara imomo vanochereketwa vamwe vanenge vachiitawo munzvimbo mamugere. Nonga pakatombouyamo maprofita akatombondipawo munamato ndakambomwaya bva zvatoita wese kukandwa matombo aya. Kwakauya mumwe indiritori Kushamva ndatoenda futi kuti ndinotsvaga mumwe aibva azvoya kuno vachisvikwa kane zvakasweta vachimwaya munamato yake. Ndakazosvika vanhu vese vatozvitama pamba pacho pasistori namo vatotiza nepamba pacho. Anga akura sei matombo aya kana takakura sei? Matombo akakura akandwa ndiye maoko asi matombo madiki matombo mahombe zvekuti kana akatorova mudhuru unodonhedza dhanda zvekuti kana akatorova kana munhu chaunodonha kawani baba. Harisi dombo diki rekuti tikadombo kana tindirerekeni idombo rotobata nemaoko topotsera. Ko mambo MP neutungamiri hwenzvimbo ino vari kuzviziva here izvo? Takafamba ndakatombovataurira nhau dzacho but vakataura kuti zvinhu zvoda vanhu vanokwanisa kunge
vachikwanisa kubatsirai kuna painzi inga zvinhu zvakadai zvakuda kuna pamwe ndezvechivanhu. Saka zvakuda kuti imi mufambe muona kuti zvinhu zvakamira sei. Woziva wakati hatina chatokwanisa kuti tingatidzure, hatina chatinokwanisa kuona, asi zvakuda kuti mutsvage vanokwanisa kubatsirai kuti mukwanise kugadziriswa pamisha yenyu. Pamuroma wakwanisa kuti taurira. Rane nguva yakadii dambudziko iri richiitika? Dambudziko ndatone 2 months. Dambudziko iri riripo. Zviri kutotarisa kwataurira ratori chi3 ratakutopinda iri. Ndine dambudziko iroro. Kuti kana vana chaivo kuchikoro havasi kutomboenda kubvira pavhurwa zvikoro, vana vese vangogara varipo padzima. Hakusi kuendeka pano pachipa pasingabikike. Kuti vana vangogara na kuchikoro havachatombozika, pamwe vakatochekwa mumabhuku. Asi nawe kuti sezvo vanhu vachingoziva ndozviri kuitika. Kuti uchiti mwana geza enda kuchikoro pekugara pacho anenge asina, mekutora hembe macho ndomanongomhanya uchitiza. Chera mune mubvunzo? Inini handina mubvunzo. But vemfuna ukuthi ngikwanisa ukuthi ngitshele imuli yeZimbabwe ukuthi imuli yeZimbabwe lisibona silapha sikhambele olunye udubo oluyake luluzo kwabanye abantu bekhuluma ukuthi hayi lapha esihlala khona kuyaphomba ujikijelwa ngamatshe ayisingaboniyo. Lapha soyisikhona sikhuluma lo baba lapha sithi hayi mina udubo engihlanganela lo ngelokuthi emuzini wami kuyaphomba ngiyaphomba ukubona amatshe phomba ujikijela ukuthi ajikijelwa ngubani angikwazi. Uthe uqaliseni waqalise sabona besathi hayi kumbe ngabantwana abadlalayo bephomba ufuna ukusethusela, but babona ukuthi ngokuhamba kwesikhathi babona ukuthi amatshe lana amakhulu kakhulu ukuthi umntwana omncane labana abagangayo ngeke bewakwanisa ukuthi benjani bewaphakamisa ukuthi bejikijele. Bathi kule ngesikhathi lokho uhlupho lwangikhona lokho lukhula, bathi bacina kulesikhathi ukuthi babe bengakwanisi lokupheka ngoba ukupheka bathi befuna ukupheka bebona amatshe abahleqalisa kunjani ukujika ukuthi abejikwe mbani abakwazi. Bathi uhlupho lolu lubenza kibo lomunye ubamdala wabo khona khonapha, kodwa uthi akwazi ukuthi indaba kubuya ngaphi, kubuya emulini yabo ngoba imizi yangikhona abahlala khona iminingi kakhulu ukuthi ngabe kumbe ngomunye umuzi. But bona bathi sibabuza lapha ukuthi abazange beke behambe ezinyangeni ukuthi maybe babe befuna umuthi ukuthi lapha abahamba khona bekwanisa ukuthi benjani bethola inhlanhla obebe lenhlanhla. Bathi hayi yena ubaba uthi hayi bona kabazange beyendabo abakwenzayo yena ukwazi kuphela kwemapostorini enikuyini imthandazo ephenduka ekhaya. So uthi ufuna imuli yeZimbabwe abakwanisayo ukuthi bemncede, bengakwanisa ukuthi bemncede laba besintu ngoba uthi bahamba ezinduneni, bahamba kubo MP bathi hayi lingakwanisa ukuthi lidinge njani abantu besintwini babangakwanisa ukuthi belincedise. Uthi la bahamba ukuthi bedinga ubani umpostoro ongakwanisa ukuthi bancede emzini wabo. Uthi hayi umpostoro wabanika kodwa waphomba kunjani, kwaphomba ukuthulo kwesikhathi kodwa sokuqalisile njalo. So akudinga imuli yeZimbabwe siyakwazi ukuthi bakhona abaphandle lapha abakwanisa ukuthi bemise ukuthi ukuhlupheka lokho, abakwanisa ukuthi bemise amatshe la. Siyakwazi ukuthi imuli yeZimbabwe bakhona nxa umntwana wamampama wakwani wayechanga amampama angaboniyo bakwanisa ukuthi beqede udubo olunjalo. Themba lokuthi amatshe laba bakhona abakwanisayo sibili ukuthi benjani bewamise obemise imimoya nale yenza ukuthi imuli ihlala idubeka. Matombo ukandwa akakandwa asi anga asina direction yaiuya naye, aingoti chero parangonyuka tichitongouya tongoyewo zvakadaro. Saka vana taingovharira mumba, isusu vabereki tomira nemadzechesa matombo svikauya kubika tanga tisingabike, taiswera nenzara. Ukatoona kupuwa chikafu wodyiwa chikafu panguva iyoyo, kana pasinawo munotoswerawo. Mukadzokawo manheru mosvika mupinda mumba morara kuti tizotama tizonorara kumwe. Inayo kuti tanga takurerwa madziro emba, imba yakutodonha dhaka ndobva tabva pamba ndobva tasitanga kugara kumwe. Tiri ikoko ndobva takazorwarirawo mubva tabvawo patatanga kugara kusaidhi kwataichishandirwa tiri ndobva wabva itawo zvawakaita kusvika matombo amira ukandiwo zvamaimhanya. Ndanzwa kuti makarwara mhuri yese, chii chainyasoitika kwamuri? Hapana pawaitombonzwa kuti apa miri yese yaingorwadza uchizoti ndoti ndipapi chaipa kundorwadza munhu wese. Muri vangani? Tiri 5. Aha. Asi kufunga kwenyu chii? Kusaziva kuti chii chainyatsoitika. Hapana kana vakakuudzaiwo mapostori kana vechivanhu kuti tiri kufungidza ndezvakati? Pamapostori kwatakabatsirwa vana vange vakatipatsanangura kuti chii chiri kuitika. Vakangoti da kutonhodza mhepo iripo kuti mwane kugara pamba tozokupai tsananguro. Saka apa tisati tadzipiwa tichazodzokera.
kureva kuti kutonhodza mhepo inogona kumuka futi kusaziva shona yacho. Haipapo tisingazozoti pakutonhodza kwakaita iwo kuti wachazonodiwa wangu kati tinodzokera Friday kusazati patichadzokera Friday apo achatiudza kuti sekuya kwatakaita soka mari mwezuro kuti hatinombo taona achikandiwa patinodzokera Friday ndipo wachinga achatiudza kuti zvinhu zvakamira so tsananguro dzenyu dziri kudai kana kuti zviri kuitika ndezvekuti ndipo wachazotaurawo ipapo tadzokera. Mhuri yeZimbabwe ndofunga mazvinzwira zviri kutaurwa iye zvinezvi tina vamwe mama pamba pavo zvakare ndo pari kuitikawo zvakadaro saka toda kuti tinzwewo kuti zvakamirawo sei kumba kwavo. Kwazwai mhuri yeZimbabwe, zvechokwadi pamba pari kuitika muchiitiko ichipambawo pangu tiri tete nemuroora. Matombo aya akatanga achikandwa kumazuva rovira, saka takaona kuti hatichakwanisa kubika kuti tidye. Ndobva ndakubata nguva dzekuti matombo asati akukandwa ndinenge ndapedza kubika ndopinda mumba ndokandirwa matombo ndamumba. Zvakazonyanya kuti ndakabata nguva zvakanyanya, ndobva ndaonekwa ndabata nguva zvakanyanya, ndobva ndatanga kukandirwa ndisati ndambotanga kubika kwacho. Mangwana makuseni vachamuka chakachaya, ndakaudza murume wangu ndikati baba kuda nhasi chakachaya chematombo. Zvikanzi ndikati chakachaya. Matombo zveshuwa akatanga kukandwa akungobva nepese pese kunze kwakachena zvokuti pamba pasasagarika. Wafunga ndakambotera kwaibva dombo ndikati nhasi ndokubata nekuti murume wangu kazhinji aigara kubhawa. Paibva dombo ndaiti ndikasvika pariri kubva padhuze pamba pangu ndaiona raakubva nechepamberi, ndosvika pamberi ndaiona raakubva nechepamberi kusvika ndaneta. Ndobva ndadzoka bva ndagara pasi. Ndadzoka ndagara pasi, vana vatete wangu wese vaimhanyira kumba, vamhanyira kumba, taibva tazvivharira mumba tobva tarara. Asi chakandinetsa inini pakurwara takarwara tese tatiripo pamba tiri 4, mwana 1 anga asipo ndiye asina kuzorwara, tese ndobva tarwara. Asi nini chakandinetsa chaicho inini ndechekuti matombo aya paaikandwa aikandwa nepani pawaitoona kuti pana pari kutamba muri mumunda kuratidza kuti mune munhu but munhu wangu usingamuoni. Saka takaitirwa munamato, vanhu vakazhinji wakauya wachiuya kunoona, wauya kunoona zvishuwa matombo vanhu vakasvikira achikandwa isitata kutotizwawo pamba. Matombo aikandwa achikandwa tobva taungana tese muimba ibodzi mipamba mumba mangu ndobva tarara. Takapesera takuroverwa madziro katatu, madziro airohwa kuti 1 2 3 kupesera imba ise akundengendeka. Akupesera tatoona kuti zvaipa ndobva tatisa pamba usiku, bva taenda bva tanorara kunext panze usiku. Ndobva tamuka vanhu ndobva wafamba. Kufamba kwakaita vanhu, ana madzibaba wakauya zvishuwa wakaita munamato, waita munamato iyi panguva yacho hazvina kukandwa. Ana tete wangu asipo wachirwara wari kuchitsividzo kwana madzibaba kwekui, ini ndandiri kusaidiwo. Patadzoka kuti tibatane tese ava pamba pavo, ini ndakumba kwangu matombo atanga kukandiwa. Kumba kwangu nezuro inyika kwakakandiwa 2, kuno kwatete wangu kwakandiwa 1. Mari mwezuro nezuro kwakakandiwa 2 mumunda munhu achidarika. Saka matombo haana kupera. Ndo zvinhu zvandokwanisa kutaura, ndo zvinhu zvandakaona. Inini ndinonzi Maikuda kwashe John, murume wangu anonzi Peter John. Maita basa zvikuru. Tinovimba muchawana rubatsiro nekukasika. Saka pane pandanzwa muchiti izvo mumunda waitoona kuzunguzika kuratidza kuti pane munhu aripo. Hapana wakamboedzawo kumhanyisa here munhu wacho kuona kuti chii? Waitoti vanhu vakapinda munda ukasvika ipapo pacho pari kuitika izvozvo pacho papasasaitika paibva patanga itika kumberi, dombo richitobva nekumberi. Matombo aya ari kutema imimi wagarwe pano chete kuti chero munhu akauya anototemwa. Vanhu vakauya pana panongokandwa varipo, munhu otonzvengawo totomudza kuti apa usamira apa, kana kuti nzvenga iro rauya anenge achitouya muchitoaona ari mudenga. Saka maziso edu chaiwo chaingogara akatarisa mudenga kunge taakutarisa shiri, tatisasakwanisa kugara takatarisa pasi. Vana chaiwo taivanamirisa nemadziro. Asi pane vakakuwadzwa here muchiitiko ichochi? Havakakuwadzwa hapana. Takaitawo laki nedzimba dzedu idzi taiti tikamira nemapango taigona kusvika roiroerawo bango otonzvenga. Matombo akatitema madiki anga asingatikuwadzi nekumwaiwa madhaga. Mhuri yeZimbabwe, ngiyathemba liyamuzwa lapho mama uyakhuluma
ukhuluma ngokulandisa kwakulandisa njengokuthi ubaba uqaliseni ulandise njani ukuthi lemzini wakhe lapha ahlala khona lo ngumka bamdala ngababa bathe baqalisa imuli yokuqala ethe yabuya la uthi amatshe la aqaqala sathi maybe ngabantwana abadlalayo kodwa yena ngokubona kwakho wayesithi engabona ilitshe lisukuma nxa ukuthi ulibona ensimini wayehamba khona ngale funa ukubona ukuthi ngumuntu yini abafuna ukudlala ngengqondo zethu kumbe ngamatshe sibilo ukuthi imimoya yenza into zona lezo wayesithi engafika khona ngaphe yabona akula muntu nxa lingasukumisa ilitshe langikhona wayesithi emasimini kwakukhanya ukuthi kulento ekhona kulento kulomuntu okade khona but wesithi bengahamba khona ngale babefika bethole kungela lutho njalo uyakhuluma lapho ukuthi ekokuqaliseni wayesithi ebona ukuthi wayesebamba i-timetable ukuthi amatshe aqalisa ukujikwa ngesikhathi esinje enehlepheke isikhathi sona lesana singakanjani singakafiki kodwa uthi kanye ingane amatshe angikhona hambona ukuthi hayi umuntu lo sekwazi ukuthi amatshe ajikwa isikhathi esinje so ayesephomu kubuya ngazo zonke izikhathi bacina benjani kwesinye isikhathi becina bengaphekanga obecela ukudla ngaphi komakhelwane ngokunjalo bakwanisa ukuthi benjani behamba ukuthi bedinge umpostero zakwanisa ukuthi enjani ebancedise uthi hayi kulomunye wabuyayo akula tshintsho lwabakhona wabuwa kwasebedinga omunye futhi bahamba khona ngale kwaba lo tshintsho but liyakwazi ukuthi izinto lezi ezesintwini zifuna ukulungisa ngani ngesintu uthi hayi ngapho kuba lamalanga nje kungana amatshe engajikwa kodwa sokuqalisile futhi muli yeZimbabwe so muli yeZimbabwe into engicelayo ukuthi ngiyakwazi njengoba ngeke ngatsho eqaleni ukuthi bakhona abakwanisa ukuthi beqede udaba lolu abakwanisa ukuthi beqede ubunzima obuhlangana lemuli lezo ukuthi bephile kahle bebuyele njengokuthi eqaleni babephila njani muli yeZimbabwe lasibamba kunombolo zona lezi elizibonayo escreen ukuthi lingasibamba kuphela sikwanisa ukuthi sibuye lani lizonceda emuli leyo sekutaura kuri kuita chiyera mazvinzwa vanenge vachikwanisa kupedza dambudziko irori munotibata panhamba dzamuri kuona idzi tokusanganisai nemhuri iyoyi kuitira kuti mhuri inge ichiyamurika vagarewo muZimbabwe yakanaka Zimbabwe yakasununguka Zimbabwe yaunoshuvira iwe neni tanzwa kuti ndimi chairman toda kuti muzvizivise kumhuri yeZimbabwe mobva matitsanangurira kuti chaizvo chiri kuitika munzvimbo mudunhu menyu. Ndinoitwa Dzingirai Mulambo Maria. Ndini mutungamiriri wenzvimbo ino yeRed Dragon. Ichokwadi matombo akanga achikandwa pamba panapa. Ndakazosvika pakuziviswawo kuti kumba kwedu kwaite dambudziko rematombo. Ndikauya ndikasvika pano ndasvika ndakamira apo ngwadiki ndakaona dombo rakandiwa kwandiri padhuze neni ndikatotanga kutoona kuti koichokwadi kuti matombo aya ndikabvunzawo kuti ko matombo aya chii chinoitika kuti matombo paite kukandwa matombo sezvo yanga radambudziko rekuti yanga iri dzimba mbiri chete ziri kukandwa matombo saka ndakada kuziva kusvikira azoita kune vagari vepamba ipapo panapa ichiitai kuti musimuke mufambe muone kuti chii tikwanise kuzoona kukubatsirai kuti tozvifambisa sei kuti tiyamure dambudziko riri padzimba mbiri idzodzo ndo mafambiro akaita nyaya yacho. Makadii mhuri yeZimbabwe ini zita rangu nonzi Mufati Nyako. Pachiitiko chematombo ichi pachakatanga kuitika amai Kuda ndiwakaya kumba kwangu achidza sekuru yemunomba kukandwa matombo ende zvino takauya pamba pawo matombo aikandwa muchibage takapinda muchibage tisu vamwe vacho vaipinda muchibage takamhanya muchibage nematochi zvanga ri manheru kumapasi 7 hapana chatakaona takasvika kumira pamba pawo takamira kudaro tiri 3 varume matombo akakandwa zvatiripo baba wemba akasvika pakuuya pamba ipapo kandi matombo ari kumubva nekupi tikati matombo ari kungokandwa hatisimuzi ari kubva nekupi tingoona ngosvika paruvanzi izvo matombo akakandwa baba wemba varipo takabva tadzima matochi tobva tahwandira amai wemba vakati matombo aramba achikandwa isu takasvika pakune tikati ikatenda kunorara kuri kuseni patakamuka kuseni takabva tavabvunza matombo akaramba achikandwa here tikanzi pamakaenda kunorara matombo anoramba achikandwa inenge pakapedza zvo 1 week matombo aya abva takakandwa futi
pawakandishedza inini ndakaramba kuuya chizvo nemurume nendiri 1 tagara chinguva baba wemba kwabva wasvika tipa takazosvika isusu shosho matombo akakanda kuti chihwandira takashaya kuti hwandira tichienda nekuti kwaunenge wahwandira dombo robva ratanga kubva neimwe side uchienda ikoko robva ratanga kubva neimwe side ndobva rangoti rega tisiyane nazvo ende zvesho matombo akaramba achikandwa kwapera 2 weeks angangokandwa masikati nyangwe manheru masikati manheru vanhu vazhinji vaiti vakauya semamira ndakaita panapa ndakabvunza kuti ko matombo achari kubva nekupi akabva atanga kutokandwa zvisho kunatsona kuti matombo akutokandwa mumwe munhu asvika matombo ari kubva nekupi aibva atokandwa vana vakasvika kumira muberere memba rimwe dombo rakatobuda nepaburi pemba vana vakagara tese takatomira ipapa amai vanonzi amai kuda vakatiza nemhuri dzavo kuya pamba pangu apo vachisvika pamba pangu vaida kupotera pakabva vakandwa matombo 3 pamba pangu ipapo wakabva watosuduka wabva watotiza zvakare wabva waenda indi zvandakaona izvo. Sekuona kwenyu sasekuru munoti chii chiri kukonzera zviri kuitika izvi? Isusu muonera takaita takangoti ngavafambi vanzwe kuti chii chiri kuitika semafambiro akaita pakati pakaya maprofita akaita munamato akaita but harisati aziva chokwadi kuti chii chiri kuitika asi vanhu vakuramba vachingoti ngavafambi vanazoziva chokwadi. Yenyu mhuri yeZimbabwe ndoitwa mai 2 chiitiko chematombo ichi chiri kuitika tiri manext door kuchiona taikumbirisawo mhuri yeZimbabwe mubatsiro mhuri mbiri dzine kuti dzatambura vari kukwanisa kuti vakwanise kubatsirawo mhuri idzi taikumbirisa pana mapiwo nhamba dzefoni mubatsirawo mhuri idzi nekuti tese tiri kungozviona zvikungoitika tichitonzwawo matombo acho nekuvaonawo achikandwa saka taikumbirisa vese vanokwanisa kubatsirawo nechishuwo chekuda kuti abatsire mhuri mbiri idzi dzatambura kungouya kwaanenge wangoita vakutoshaya pekugara kuti vakwanise kugara nekuti matombo acho kungosvika vakangoerekana vasvika pakamboitwa munamato vakamboita ngezvanyarara yezvinozviva kusvika kwakaita dzimwe mhuri dzandisingiri kunzwa mushe dzanzabuda unoshandirwa matombo ayatanga taikumbirisa mhuri yeZimbabwe kuti mubatsire vamwe wenyu vari kutambura. Mati munonzi mai? Ndoitwa mai 2 mai Roy and Royce ndiri munext door wemhuri mbiri idzi tiri ogarisana padhuze nepadhuze navo. Mune Zimbabwe ndofunga chirongwa chatakupai nhasi machinzwa tiri munzvimbo yeRed Dragon iri munzvimbo yeCHABVONDOKA. Ndo zviri kuitika mazvinzwira zviri kutaurwa zvinhu zvaakushungurudza kuti chii chiri kumboitika mazuva ano. Unonzwa kuti moto uri dzimba dziri kungotsva matombo ari kungotema vanhu masofa ari kungofamba ega apa vari kutaura zvakare kuti pavakaona dombo richibva vaiona chibage kusunguzika vakati pane munhu vachisvika ipapo hapachisina munhu akubva pane rimwe direction asi vanhu vakawanda vachitoona kuti hapana munhu asi ndo zviri kuitika. Shumba ndisandingataura nendeveni ndoziva kune vanhu vachatibata titandoda kunobatsira but hatidi kuti tiuye nevanhu kuzotambisa nguva toswera tichiti vesekuri vava vasingaiti zvavanoita. Ndanzwa kuti sekuru ivavo futi vakatombotaura nevagari vepano asi pane zvavakati zvitange zvaitwa zvisati zvaita sei zvaitika. Asi chamwe chandoda kukutaura ichera handingati kutambisa nguva panouya vana sekuru kana vana mbuya kana madzimai vese vanenge vaine shuviro yekuti vapedze dambudziko asi dzimwe nguva zvinenge zviri ipapo zvinenge zvakakura kudarika masimba avo isusu venyama tinenge taakuti havagoni asi dzimwe nguva vanogona but zviri ipapo ndo zvavakurira zvibhagera munhu wese anorwa asi pana wana anorohwa. Mhuri yeZimbabwe ngiyathemba lizwele imhuri lezi ezimbili ezithe zakhuluma. Mhuri yeZimbabwe sikudinga thina njenge-Drewmas Media le mhuri leyi ngiyokuthi sifuna abantu ababuya ngeqiniso abazokwazi ukuthi hayi udaba lolu ngiyakwanisa ukuthi ndiqede sibili abantu kungela sibili ukuthi abantu singaqeda khonapha ngihambe sengcolisa ibizo lami. Ngiyathemba ukuthi bakhona phandle khonapha eZimbabwe abakwanisa ukuthi bebancede ngalesi sikhathi sikhuluma abantu asebehamba indawo eziningi bedinga usizo kodwa bakalitholi. So sidinga umuntu okwanisa ukuncedisa olenhliziyo enhle okwanisa ukuthi ebancedise bethola ukuhlala kuhle because okukhulu lapha emhlabeni impilo. So esikudinga ukuthi impilo zabo zithola ukuthi zigcinekile. Yathola ukuthi uphenyu uyendeke. Mhuri yeZimbabwe mazvinzwa kana kuine vanokwanisa kubatsira dambudziko irori tibatei tokuratidzai asi dambudziko randaona ri kunoku nderekuti kuya kwaita ikomplaina kuti hakuna mugwagwa kunogwa hakuna nzira.
Pakaoma pakufamba apa vedwe kune vane dzimari tipeiwo motokari chera omberaika. Ndozati kuna namhofu akawanda anogona kungoti mukwasha motokari wane chekufambisa. Ndo chirongwa chatanga tiinacho zuva ranhasi, asi ndisati ndabva pano ndoda zvakare kuti muoneka kuchena kwakaita chera vane shumba kapa padumbu. Vakapfeka shumba. Vakapfeka shumba. Munonzwa sei makapfeka shumba? Wesi ndiri chera ndakapfeka shumba. Jinja yega. Ngatisanganei zvakare mhuri yeZimbabwe mune zvimwe zvirongwa asi musakanganwe kuudza vamwe. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu.